Iwe. Wanopasha vanhu imuji waona. Esikana isawu. Kanje. Iseko daika jongo. Ndakana. Oh, uripo. Zvakona. Andidika. Varise vanhu. Ngavibhona. Kuma place kuita china kudai yanzi kuti ineyo kachongo. Ine. Chirora kachongo. Wasona twakura manje. Sautenda kumuchoka mama kaita makabva matoti mutone yani kuisa. Ndakana nepabhaketi maviri so. Ashuma kuti ndiko kwadzizere kako. Kwenyu makatobva nemabhaketi. Kwedu tutonge takarima mashu chibaga achina kuti asi mashu kachongwe dzakazara. Makarima mashu. Takatorima mashu dzizere kumba kurakati tu mabhaketi ndakatokutondo takura sei. Ndikuzore gore makarima mashu. Ndakarima mashu shoma. Iri kwere mvura. Mvura iri iyo zvindabika kasadza apa. Ndetone kasadza kaka. Kachongwe moyo wako iwe wakazviregera sere kune moyo wakazviregera. Chitora uraiti mashu dzacho. Ndozoentura plate yangu. Uchengete plate yangu kachungwa ndizvokutaura ndizvonda kupa plate yangu ndozone yakumwirwa nehuku mvura. Hauna kunditira muningere. Aiwa kana kachongwa. Ndisi chacho. Achitora gumbo aiwa. Aiwa iwe. Ndatombokupa plate yese. Uchengete plate yangu. Kana plate zombosara ipapo. Ndombo rakasadza kanga ndakandapiwa nehanzo yanga ndivikira kasadza mugaranje. Yewe chapa ndoyotokona nasuka maplate wozodya sadza una chauri kumanyira mashunde dzako. Kana dzapera ndokupa dzimwe dziriko kumba ukachongwa. Apa ndikana kusuka njatosuka. Ndotombo chazokukwanya sadza niki. Iwe kachongwe. Nyewe chapa ndoya ndinokuvengera iyoyo. Suka maplate wobika sadza rako wakadzikama. Wozodya mashu dzako. Ko uri kumanyiswa nani? Ndozvokuti asakuroora iwewe. Chete warotondisotera chibhizi wakataura wachanditsvagira. Ko kutsvaga wega. Chikusotura ndochine unotsvaga wega baby. Ina ndini kuchechika ini. Kana mwakambotora kana kumasowe chimboonekwa kumasowe kana kugomo. Handiwanikwi. Panonzi kuchoto handiko. Kuzoto handiko. Zvese choto nezoto ndendisiko. But iwo sisi wangu waenda kuzoto. Woendazve kumakomo. Woendazve kumutsanyi. Ndautsvagirwazve kumasowe. Choonana nematombo nini. Pamwe ungadzikame kachongo rege mbochira mvura iri kwere mvura. Mvura iri. Iniko matombo ndandambomaziva here. Ndakapa ndiuye ndikuitire munamato wagwa munamato iri kati ndigeza ndigezi. Ndogeze mazuva manomwe ndotadza kubvisa munamato. Vanhu vaonja kuti ko munamato wacho uchashanda sei zvino ndaraga. Kachongo kuti uchigadzirawo pamba taraona zvapakaita. Achingouya ndobasa ranga ichoita. Ndikutoraorera kuti munhu auya takavha maichaji iyi. Iri bhosha uchengeta plate yangu. Unodzoka unenda kupedza ndatosota. Handizokona neplate yangu. Last time ndakazwa uchipira huku. Mvura plate yangu. Ndine tumhiripiri twangu turi pamusoro apo. Wakamuka tumhiripiri oraiti iri bhoka chongwe. Macho unoti oraiti unozoka wakadii kugara waiyanika pasi zvakuisire pamusoro. Amasandedzero. Kukara ndiko kunokunhikina ubva waviga mhiripiri kachongwe. Ndochiitira kuti mhiripiri pamusoro pandobva kubvawo papa. Ndoshaya nguva. Iwe, oraiti bhorika ndichere mvura shamwari. Manya isawiri. Wauta salada. Iwewe iri bho. Manya. Kachongo uyu. Manya. Ndori mhiripiri apa. Mhiripiri ndodzandotora. Ndozvinotadza kuroora izvozvo rega ndichera mvura. Ndokula mhiripiri. Kuna de pinzwa seya. Nini sema shu. Ndiri. Iwe. Uri kuita ipapo? Saka abvisa ladha pandeni. Kone bvizire? Saka ndozvabvisira ladha zvakunditire pamusoro pembe. Ndikutora nhingirikiri uyu ndaitora uyu nhingi yangu iyi yekuvava mhiripiri. Ndiye nditora ndiise mumashumu. Uzona? Saka iwe wakubvisa ladha. Wo, andini ndaisa muzukuru ndira kuti ndione kuti sei kutora mhiripiri. Ndise munhingi. Saka zvoita paka chiri dzosera panapa. Tione kuti tingaita sei muzukuru. Andika. Push. Dai watanga wabvisa shiri. Ozilodaro maiwe. Yowe. Manya. Maiwe. Ndozvanda nditi kubvisire ladha. Uri kuona zvawoita mama ningangu ine muzukuru. Chibvisa pamusoro mapire dzangu. Saka odi. Iwe isalada pasi ndikuranze mwamatiro.
Saka mbona mali zangu zozo? Ndikuenda. Ayo mira tiletese, chibira tiletese. Waraganda ukandire. Kandire tiletese. Adzadarikira idzi. Kana zvakanaka zokudaiso kuma. Ndise kamiripiri. Kaminda afana kutsenga miripiri pana. Ai. Yawan. Auzaenda nemali zozo. Kulendindre kumurwa kuti wakumba. Uyasi muriwo kamironde kuti mira pagadini. Anzi nyama ndozi kuti wakumba. Ndikosi vari kuchera mvura vananoka vanondibhuya. Ndikubva chikoro. Ayo mira ndiburuke. Ayo ndakuya ndeke. Uzotaita ndisiburuka ka. Imunda jambai. Ndavende gonano kusirailati. Iwe mira iwe ndikuzama kuburuka. Jambai ndimati unogona jamba. Itai plan. Andiwe kuti plan yacho uzainda. Kumba shamudziri kwadzakawanda ndorowa katei. Nayi wale. Ayo muzukuru ndimirire ndakuburuka. Kuende. Muzukuru ndakutadzaka. Muzukuru we. We. No way. No way. No way. Kochi chikunetsa ipo. Kudzaka. Kudzika chitavi chipi? Kudzika chitavi chipi? Kuda kutodzaka zvachese. Asa unoita gymnastic ipo msoro. Ndiri kure nepasira. Ndiri kure nepasira. Asi watsika ladha rakandonaka. Ndiri kure nepasira. Apa rovhunika gumbo. Asi unoita gymnastic msoro. Ndaitora mhiripiri dzausa mashu. Mashu? Mashu. Mashu ndoda. Mashu. Ndisire ladha ndiburuka. Mashu ndoda. Mashu. Ndatora mhiripiri apa ka. Muzukuru wangu akutora mhashu dzangu waenda nadzo. Kamuzukuru kawasangana kwa. Katora mhashu dzakawinda nadzo mhashu. Asi mashu still go pano. Dzaenda nemuzukuru wanga muzukuru ndapiwa nachera. Isa ladha ndi. Unojerera. Ayo muzukuru wangu aendesa ningirikiri. Waenda nemhashu apa wasiya wadonedza ladha. Makomenda anochitira chito chakadai. Ndisire ladha. Aiwa, unojerera. Unojerera mudhara. Unonishandisira mahara. Ndachiti ndikanodzitora ndokona. Aiwa, ita zvaurikuita. Wadareka kuti Ita zvokujamba. Apa unojamba watore chera. Ora zvondoikwa. Ladha is down. Ladha razoita sei kuti kachombo iwe. Rawira panyasi penhasi ngenapa. Pasi pepasi. Unazva zvota zvakaoma zvinhu. Yazo ndandisisa nditore nditore mhiripiri dzangu pana pachera. Kamuzukuru kangu kai. Kwasangana kwapo. Kakutora ningirikiri mhashi dzedza nepureti nazvo tante kumba kwana mai vako. Kachongo sadondijerera unozoti mhashu dzandakupa ini. Dzaenda. Iwe kachongo nditire musha saka paladha ndikuitira direkuita. Ndiwane kudzaka. Iwe sadondijerera wakachongo zvino. Isitobete munhu naye. Atoti atichirakerera mundozviporomozera pasi mukadzisara musina zvako ifa kachongo kone iwe dangone huku kana chii zvako ndaiti kuti pamwe kachongo. Chiisa chera mai ndikandani watadza kundiisira iwe. Ndiende zvangu kumba kwangu inosara chonoita. Chiti chisabhusi yangu yawa. Ndiendere kumba. Naiwe chera. Vanhu verani yamundisira ladha nai vadoi. Chiti pabhutsu yangu zve. Ukana chikomba chako chiriko chawada nacho uchibudze chinhandisira ladha kuno. Hey! Akuna vanhu vasina zvavari kuita vazondibvisira ladha nevanhu ve. Akuna vanhu here. Nekana vanhu variko vanouya kavo. Pudzangu dzikachivhurira. Pudzura kuvhungwa izvi zvindiri pano. Ino gore remhashu rino. Rino igore remhashu. Dzigumbo dzikama zvako. Apa kwakafanana kwose kundikadzika noku. Ndizviporomosa ndofa ndofira apa basa. Ndonzi ndakadonha ndikafira pamuzi.
ndofa kufawo nezvimwe zvourayawo zviri nani kwete zvokufa zvokuzviurayisa kuzvikanda papa imandodzika sei mboita sekwa ipa pasi pacho hapangokwediri padhuze pasi pari kutiza zvimwe zvese ndikataura pasi pari kutiza pari kuinda kure ndikuti kana wakapatira saurai padhuze padhuze panaiso ndonyatsoona kuti kudenga kure zveshuwa ukanzi urina kudengawo unenge uchiinda kunhu kure uzodzika panyasa ibotirai makumbo ose rimwe ronobharanza ndasvika